Yandasvikira muno mudare yekuti naambuya avo hatisi kuwirirana ba pakugara. Eh? Ndakutoti ndambuya nekuti magariro atikaita yacho iyo hazviri kuratidza baba mukadzi nemurume, saka ndakutoti ndambuya mudzimai wangu. Eh, taurai. Eh, mudzimai uyu ndine madzimai mairi. Eh, pakugara hatisi kuwirirana mumba kana pakutaura. Ivo vanenge vachizviti ndiri baba, ini ndichiti ndiri baba. Saka ndiri kuona kuti magariro akadaro hakuna kwandinosvika naye. Eh, ndofunga pane nyaya yakaitika. Zvinhu zvavo chaizvo izvo hazvida babati, hawadi babatiwa zvinhu zvavo amai avo. Eh, ndofunga changamire tikambosvika munomu nenyaya yaamai ava futi. Mukati nememenda mowirirana. Shuwa wakauya nababa wavo. Tikati aiwa takaita sei tikawirirana. Tikabva tadzoka kupi? Tobva tadzoka kumba. Tadzoka kumba zvakaramba kupera kusvika nanhasi zviripo. Eh, ndofunga tichienda natezvara. Tezvara wakanditaurira ini kuti iwe mukwasha kana ndichitokuona nemutengo kuti uri baba wangu wati wababa wangu awa ndaamai saka garai zvakanaka mukaona zvinenge zvanetsa huyai kumba huyai kumba tisa ndizokugadzirisai shuwa takatadza kuwirirana ndikasimuka naamai awa ndikaenda navo kumba kwavo ndaita kumba kwavo ndikataura nyaya yangu ndisati ndaipedza eh, pakabva paita chizhozho ndofunga panga pane mwana wangu wakanditi ndiuye nemwana wangu mukomana mukuru mwana uyu wawo mukuru ndikaenda naye ndipo pakataura kuti a iwewe iwewe mukomana muzukuru uri kuregera baba wako achiita zvinhu zvakadaro izvozvo kutadza kuruwa baba wako unotadza kuruwa baba wako here ndichiti mumashure umu akambondiruwa mukomana iye nhasi kuruwa chewapi iwawo right zvoshuwa changamire ndikafunga kuti inini adzimai wangu ndakavataurira kuti handiti wakagwara baba wangu ndandisingariziwe bani ndikaburikidza kuriona nemaprofiti wakasara kumba ndikaenda nehanzvadzi dzangu tikasvika tikakagwa tikapedza tikadzoka ndikauya pamba nhasi hanzvadzi yanga yarwara serious yakasvika yakafa yasvika kufa ndofunga akaenda kuona three time chete kusvika hanzvadzi yange yafa wana wangu wasikana musikana musikana one iye ndikamuti iwe endiona atete wako atete wako ndiwo unowawachira uchivacherero mvura ndiwe mwanasikana uripo haana kubvuma kuenda kusvika hanzvadzi yange yafa nhasi ndaenda kuwaka makuva ehanzvadzi yangu hawana kumbobvira makuva seven andikaenda kuwaka hawana kumbobvira chite wauya kuwaka makuva iyayo Eh, mukadzi mudiki anga ari kuhwere uhwamai wake right zvadaro ndofunga tikatamba nyaradzo mune zvakanaka tatamba nyaradzo mune zvakanaka eh, ndakashaya kuti ndiita sei kuti ndiona kuti munhu wekuti iwe ndiwe amai wewana so zvimwe zvinhu chiwanhu chacho chinondinetsa ndikati iye musikana iye ari peiye iwe ndiwe chiite se bata ruwari rwechi womukoma wako ndakupa zvinhu iwe ndiwe amai wechi wewana ndofunga ndikamunhirike ndikagowa zvinhu tapedza zvinhu tabvisa zvinhu zvaamai vevana tikaisa pasaidi right tapedza zvinhu zvedu ndikati apo azikumozoteera nazvo wateera nazvo wakasvika ukandipa ndikaenda nazvo kumba kwewavo ndofunga pakazoita mazuva mashoma shoma wobva wauya kubva kusandura kwasekuru wauya wakauya nezvinhu wakasvika kuna amainini wawangu amerika wangu wari wasvika ndofunga amaini wakazotenga zvinhu bva waenda kumba kwavo kusvika zvinhu izvo bva wagowana wagowana ikoko zvabva zvamira zvakadaro right e, pauya apa ndakagara wakandiburitsa mumba mavo kudhara three years wandidzinga mumba mavo ini handina kuzotora kuti zvinobasa zvinotaura taura zvinozondipa chi zvinozondisvitsa pamwe pakaoma ndakagara zvangu kwamainini kuyewo right zvadaro tapedza zvese izvi e, ndofunga pane ndinotambira chibage kuorofeya ndofunga ndikatambira chibage ndikawataurira wese wari wairi ndikati chibage chauya inini ndikasungikana handisi pandisekende kutambira chibage ivo akataura kuti hatisi kuenda kuonga avo akati tisi kuenda kuonga ndikati saka chibage ichocho chiri kutiita se chiri kutodzoka handisi kuenda kutambira ndikazozviona ndikati haa hazvina zvazvinobatsira zvandinga ndakuita ndikandisiyane nazvo ndibva ndasiyana nazvo ndabva ndasvika chibage chatambirwa ndaiva nacho pamba ndasvika pamba payava ndagara nacho pamba Right, ndagara nacho pamba. Wakasimuka wakaenda kondimhangarira kwasabhuku. Ndikutoda chibage ichocho. Sabhuku akave kairi kumba ndikati iwe ndikakutaura kuti ndichakudanidza. Zvishuwa ndikazoti kwechipiri kacho ndikupa ndikazoti ah sabhuku zvingandinetse. Ndibva ndatakura chibage bva ndibva ndovapa. Right, ndagara. Eh, ndagara kudaro. Ndofunga uku kwandinga ndichitemba kuye uku. Ndikakunyimiwa sadza. Ndakunyimiwa sadza ndikaona 2 days no chikafu. Ndekupi kwamaiti? Kwamainini ka kwandikadzingirwa ndichienda. Eh, right. Chikafu handichachiwana kuye uku. Right. Ndikaenda kuna sabhuku iyo futi. Sabhuku ndoija kupi? Chibage changu chaenda kaku. Ndoija kupi? Sabhuku uya hapana chaaka action yaakatora ndikagara. Saka amaini vakazoti ah, chibage changu chakaita se chakaenderera pachibage chamukatora mupa muno. Zvoshuwa ndikaenda kuna sabhuku iyeyo. Sabhuku vanzi ini amaini chibage chakaendera chibage changu. Zvoshuwa akanditi ah, ini ndiri pabhizi chienda nomukadzi wangu uyu. Tikasvika kumba kowawa tikapima chibage. Tapima chibage zvoshuwawo changa chaenderera zvechokwadi. Hafu iye amaini iye ndibva ndaipuwa. Ndikati ah, manje zvazviri kuita ka sabhuku chandiri kutaurira chekuti ndikuda dhora rangu randikaita kuisa chibage. Chete chete handina chimwe chinhu chandinoda kutaura panapa ndikuda dhora rangu. Ah, wakaramba ndikati ah zvina basa ndobva ndati ndobva ndadzoka ndobva ndadzoka zvangu kumba ndobva ndagara. Saka ndagara kudaro so ah changamire zviri kundinetsa. Nekuti mamwe mashoko yari kubva muhama dzawo yokuti weduyo akatofa mundomusasika. Saka changamire ndauya kuno handina pamoto wekuzosasika mwana wevaridzi kana afa. Ndokuti nyaya yakatangira kuDarweni tabva kumba kwababa mudiki wake wakashaya kuDarweni. Ndokwakatangira nyaya tiri mumurika tichiuya. Saka nanhasi iri kuramba kupera. Saka ndiri kuona kuti changamire ka ah, ini handichazvikwanisa ndasara ndanherera. Ndakasara ndiri rwane kudai so. Novanowana vari kunzwa mashoko yakaipa nechi naamai wavo. Saka changamire ndati inini inini zvandiremera. Eh, zvandiremera kana pane mamwe manangonisireka ndanga ndangoti inini zvangu ka achangamire handina pamuti wekusasika chi mwana wewaridzi ndaende zvake kumusha kwawo nekuti muto handina kwandinozoichemera nyaya iyi ndasara ndaandega ini mukadzi uyu handichada nezvake ndaende zvake kumusha kwake. Tipei tinzwa amai. Pamusoro vekurwada. Mbondiregerera iyo. Ndiri unenge ndatowa ndikaningirikina asi ndichatsanangura zvangu. Ndinotenda nematauriro aita vanhu baba. Zviro kwazvo takasvika muno mukati mudare rino. Sematauriro hawana kutaura futi manzwi akawanda. Wakangotaura saizvozvi kuti amai awa ndiri kunetsana nawo. Zvine inini zvangu zvokuti ndiite ngozi naamai awa aa. Amai vamba waende kupi? Kumusha kwavo. Saka zvinondiremera kuti ndiende kowatura ndiri kutya kwaatezvara vangu. Ndinofunga makavabvunza kana kwana kuita kairi katatu makati zvamatanga akamana unozvikwanisa here? Wakasokosa mari yavo $5 wakakutambidzai wakati igupuro handichada. Makavabvunza makati munozvikwanisa here? Vakati haa ini handichada. Vakati munozvikwanisa here? Vakati aiwa handichada. Makati amai huyai mutore shereni mudedze hanzvadzi dzenyu. Asi akamanona endai kumba mofunga kangani mozodzoka kuno dhiti rakati. Izvi zvamatanga zvikuru. Saka ndinoti pamusoro ichangamire kubva ipapai. Hapana runyararo, hapana rugare. Muchindiona ndakadai ndinotosimba. Asi ndiri kuedza kuti ndichishandira musha kuti ndidye ndichiguta pamwe nemhuri dzandiri kuchengeta. Asi handina zororo rokutukwa. Zveshuwa pakaitika zvimwe zvinhu zvakaitika, wakatora foshoro yangu yatinoti inoenda koonga ringe riri nguva yozhizha, wabva waenda kovhura gomba. Waenda kovhura gomba, ndakuchinhonga chibage, ndakuda kuti ndiende ndichienda konyurura, ndichiuya ndichinhonga chibage. Ndochiwabvunza foshoro, zvikanzi foshoro yako wakatora kudhara. Pakakonana kutaura vakataura kuti haa amai ndaneta nemi ini zviri nandizvisungirire kana kubva zvangu kutata ndichikusiyira pamba pano handei kumba kwenyu. Ndakati aiwa ini handiende pakumba be endai muri kuziva kumba kwamukanditora. Zveshuwa wakadzika kuenda kumusha kunowakomana wasvika kunowakomana wachiti wekengu wanditaurira kuti tabva kuno changamirire kwengu wapedza 7 months wasingauye kumba kwangu wanoti kana wazvifunga wanongondisiya wabva waenda kumba kwaamainini wabva wagara ikoko opedza mwedzi munomwe wopedza mwedzi 8 okwira dare odzoka ouya mumba mangu zvinhu izvozvo tabva kuno ndopawakatanga kupinda mumba mangu wabva wanditaurira kuti amai mwana mandipa chihwere ndakati chihwere zvikanzi ee ndakati chorudzii zvikanzi ona ko zvino zvoitwa sei zvikanzi a ndandokuti ndikuudze ndakati aiwa handei kuchipatara zvikanzi haa tichaenda ndabva ndanyarara wabva wasimuka wabva enda kuno munin'ina wangu zvikanzi mukoma wenyu akandipa chihwiri zvikanzi chei zvikanzi amai ini dai kwenge kuri kuti mumba dai ndakuratidzai zvikanzi nomunin'ina wangu a ah! ko zvamuna vakadzi vairi mazuva seiko kuti ndisisi wedu wakupai chihwiri zvikanzi aiyo ndisisi wenyu nokuti ndenge ndisingapinde mumba mavo pandikazongopinda mumba mavo ndopandakazoona zvipi izvozvi munin'ina wangu nokubva azvigamuchira nokubva abata foni nokubva afona sisendai kuchipatara novarume wenyu wati wapa chirwere ndakati wakambozvitaura kwandiri zvino ndingachifunga kuti tichaenda ka kuchipatara zvikanzi aiwa fambai mese muri wangani muri vatatu muende kuchipatara chirwere chibude ndazvigamuchira chihandeika koma apapi wabva waramba nochitsvumwa kuti tikaenda kwakutsokodeka kuno kiriniki iriko handei kwakutsokodeka uko totangira kwakutsokodeka tozoenda kumutawatawa tozoya pakatiyo baba wakaramba wakatora sabhuku tadzoka futi ndagara pamba ndiri kungoshingirira ku ndiri kushanda ndikenge ndichitowaka imba ipapo imba yakaita sezvakaita imba chirudziro wakatora sabhuku second sabhuku okwedi okwakapondoro wakati pinda mumba muno tabva tapinda mubhedhuru so mandaiita bhedhuru iye abva agara pachibhenji inini naiwo tabva tagara pamubhedha ndinofunga wakamuburitsira nhengo yawo akataura kuti uri kuona here ndiwawa ndiwo wanoruno zvikanzi nyaya yamakutaura pano wanhu wari kuvaka handii kumba kwangu takasimuka futi tiri wangani sabhuku yawo chingani kosvika kumba kwake che zvikanzi sei kuti awa muwati ndo waita izvozvo zvikanzi ndakatowataurira ndakati ihemeni wakanditaurira kana kumunin'ina wangu akataura saka nyaya iri kuramba ichienderera papi mberi saka iye zvino nhasi yasvika kwamuriwo sabhuku amheniwo kuti poitwa sei zvabve zvatanga chii munhingirikine ndopandikati inini ko inini munomba mangu unoita seiko ndinochihwere hausati taenda kuchipatara wakasimuka ndawabvunza nhau yofoshoro iyoyo wakasimuka ini ndakaramba kuenda koperekewa kumba kwedu wakenge wanditi handidi kupira kumba kwenyu ndaneta nozvo kwako ndakati imi ndinoperekewa kanganiko inini kababa wangu wari wapenyu wakatofa nomashereni nomashereni amai wangu wese wachipuwa shereni neiwawa kuti mwana wenyu ndimuno runo wabvunzawo kuti konai mukwasha kana uchidaro unozokurowo rinhiko zvikanzi hoo ndimi wandenge ndichitsvaga soko soko shena amai unobva wapiwa baba wabva wakwira dare kuti unochirongwa nowana wako kuti mwana uyo haasi wangu nomukuwasha wako sei wazopuwa shereni kudaidziwa mudare pese kudare kwana kumutawatawa mamambo kumbo kumutawatawa uko mudziyo takatogowana changamire iye zvino patikabva kuno ipapai wakaenda kundipereka futi kumba kwedu wakomana wakataura kuti zvodare hatichada kwamambo uko ndakakuenda handina chandikaenda kozotaura nomuromo wangu zviri nani tagamuchira hanzvadzi yedu wakomana wedu warimo wari washanu wese tikawasvikira wakaungana takasvika tiri watatu zveshiwa nomwana mwana wangu mukomana mukuru tagamuchira hanzvadzi yedu zvekudare no zvino zvenga ano musha wake no saizi yaawa kuti timutore timupinze mukati momusha umo wawaroora wakadzi wedu isisu hazviite ende mutemo wemazuva ano unoti munhu ngaagare papi iwe mukwasha nozvauri iwewe nopauri hatichisina kana chiinewe kana akarwara iwewe mukomana fona foni utaura kuti amai kuno arere tisu tichaziva chipatara chapinda upi uyu takusungunura nokutadziwa kwauri kuita noupi nouyu chiendai zvenyu moita sei Mogara. Ndakati chitungamira inini ndaneta kufamba kwandaita notsoka. Zveshuwa awa. Eh, izvozvo zvavari kutaura izvozvo zveshuwa zvakatauriwa nokuti inini kana ndiri kutaura so zvimwe ndiri kutosiya kugara pamumba pababa wakushinga ndinomatare nokwameja street kwese munda wandiri kurarama ndiri ini ndowakwameja street upenyu hwandava pari zvino ndohwakwameja street Kuwa tabva mudare rino ndaenda koperekiwa tabva mudare muno ndagara pamumba wabva waenda kwasabhuku ukakapondoro huti ndakaenda kopereka amai eriyo kuti hanzvadzi yanga akanyora tsamba so akamanura waya kopereka amai hanzvadzi wedu isisu saka hanzvadzi wedu wava mumaoko medu taakuchikumbira kuti zvinhu zvinenge zvawanikawo zvomuvhireji iri madevelopment yanongouyawo pamwe yorubatsiro wechikafu kana kuti mafeteraiza wayamureiwo Tinokumbira kuti kana wahwara musaremerwe, titaurirei isisu tiriko, tinotuma hwano yedu anouya kuona kuti zviri kudei. Tsamba iye yawerengiwa, akamana wabva waenda kuna sabhuku inga aripo. Zvikanzi awazodzotsereiko hanzvadzi yayawo kuuya paumba pangu ini ndamuramba. Ndinosungunuka seiko ndakasungikana nohanzvadzi yawo. Inini ndati hanzvadzi yawo handichada, ngaararama ari kumba kwani? kwavo ndiwo bishi rese kuramba wakandiramba kudhara mashereni hobho yawakandipereka nayo ndadzoka ndadaniwa nasabhuko kwakapondoro zvikanzi hanzi novarume venyu ndakakuperekai kumba kwenyu ko madzoka koiteiko futi ndakati vakomana vakatiendai morarama muri papi muri ipapo asi pane chinetswa chinenge chanetswa zvamumaoko medu nyangwe kuri kufa kwavo zviri mumaoko medu zvikanzi aiwa akamanura apikisana nazvo saka inini ndakukunyorerai tsamba kwana maakaenda kwamambo mude kwamejasiriti ndokuchaperere chi nhau dzenyu takati nyorai nokuti inini kutandaniswa musha wakasvika mapurisa akasvika pamusha pangu wakandisvikira ndisipo asi wakaonawo pakuwakiwa kwakaitiwa pamupa pangu ndini ndega ndiri munhu wani Ezvino ndiri tarisiro yekuti toilet yangu yadhirika, regai ndiwake toilet. Ndiri kutanga kumonyangiswa mari yandauya nayo kuno iyi, dai kuri kutotenga tsaga rosamende, ndakutosimudza pasi kuzoita kuti ndisimudze rudziro. Asi handina mashandiro andinoita chakanaka pamusana pababa, pamusoro pababa awa. Ini handiwadzinge mumba mangu, asi kuti wanobuda wega. Gore rega rega muna November wanototi wabuda waende kwaamainini. Wanopedza mwedzi munomwe musikisi wari ikoko. Mumba manga hamuna kana kahembe kawo karimo. Kana wafunga zvokubuda izvozvo, wanobuda hembe dzavo wakaisa apa, bhutsu dzavo maoko wachienda uko. Wakaenda konditura kumba kwedu, hamuna hembe dzavo mumba mangu. Menge masara kacheya nokatebhu zvawakasakurisa pakatambiwa hanzvadzi yavo ipapo wakasakurisa sahwira wavo kuti ndinokupa katebha kwakabva wapinda mba wabva wabudisa katebha unokacheya ikako wabva wakaisa pagiraundi zvikanzi enda ukurira vazukuru vangu nomunin'ina wangu uye utore kutucheya uku zveshuwa nanhasi turipo panext door ndokupedzisa mudziyo pai yawo mumba mangu inini katebha unokacheya ikako saka zviri kutondinetsa kuti wari kunditi kwai amai awa inini ndaneta zveshuwa takaenda kwamajor street ndakataura kuti zvinotanga kufiwa mafomu handiti ndakataura zvese dambudziko rangu rese pachifomu ichocho zvabve zvaenda tapa kutongwa nhau yacho baba wawa wakaenda kondipereka waenda kondipereka ndadzoka ndauya ndagara pamumba pangu wakunditi zvanze handisi kuda kukuona papi panoenda kumba kwenyu zvikanzi nomhaka yei ndakati ndakavabvunza foshoro yangu zvikanzi haudi pakubatiwa zvinhu zvako pano ndakutata pano nokuti haudi pakubatiwa zvinhu zvako zviri nani kana kutofa zvikanzi chiiko chinonzi foshoro handidi kunzwa nyaya inonzi foshoro ndikuda kunzwa nhau chaiyo chaiyo yamaenda kuperekera wapi mabata nechikomba wabatwa nechikomba here zvikanzi aiwa zvikanzi hakuna munhu anodzinga munhu pamumba pake kumuramba kudzinga munhu pamumba pake inini ndindoziva chinodzingiwa munhu pai pamumba pake nhau yofoshoro chii chinonzi foshoro ko kana mawaramba wakadai so muchiwati ibvai pamusha pamusha wamawaka wawawaka wachaenda kowaka musha unonzwa aniko kwavari kuenda Majesty akataura akataura kuti ini ndiri mudiki kwamuri hamufaniri kuita zvinhu zvakadaro so sekuru amai avo vakadzoka futi muri kuvhariwa kupedza mazuva mangani kupedza mazuva mangani mozobuda mozotongwa izvi makauya kuno futi izvino muri kudzokera futi Chiiko chida munotambudzana chembere chembere kudai? Awa wasiya ino zvinhu zvavo. Imimi gogo endai mogara pamba penyu. Sekuru akatanga kukutukai huyai kuno. Sekuru awasiya ino zvinhu zvavo nyangwe iri cup, nyangwe iri supunu, wasiya inhaka yewana wawo. Amai vakana vakafa. Musatore zvinhu zvavo. Asi tadzoka tabva ikoko takati tiri wanhu tiri pamwe chete ndagara zvangu kumba kwangu kwandiri kugarako wakasvika kumba kwangu vanokuziva pano mugano karukuwa kakadai so iwo ari kumhiri kuno amainini inino ndiri kumhiri kuno wanouya ndipeiwo mugwara vari kukumbira vana wavo mugwara endo yangu yandinozvitengera kuti ndicheresewo makomba ndicheresewo kurukowa mugwara wenda akaenda kocheresa makomba egadheni kuti ndakakushaya ndino kamwe kamugwara ndipeiwo kamugwara kaye kamukatora kaye kuti hakuchamba futi uku ndichatobvunza amainini kana wazouya aiwa hazvina basa amainini wauya kachivabvunzai ndakuita kuchera nochibhidha hamudi kubata zvinhu zvenyu huyendera futi muraini ndipeiwo kamugwara anenge ano kamugwara ndiende kobhadhara kamugwara kandikataya ndadekara kazotsvagiwa kamugwara kai huti kawaniwa kamugwara kako aka ndatora ndachereresa ndanyarara izvozvi unyoro huno ndakatenga gejo rokuti kana ndakumbirawo mombe handikabve ndati mombe nogejo ndakatitengera zvese muromo madhishi mavhiri zvese pamumba wakauya wakatora pokutanga tanga wakatora muromo novhiri racho voenda kokwichikira kunoro kwavo vhiri harina kudzoka muromo hauna kudzoka wabiyangu ka ndakuda kucheka nokuti ndorimisa kabodzi pazhizha pachirimo ndikachekesa mariji zvapera ndakutosendeka muromo wangu unozocheka kuti gore inouya wakaenda kotora chimuromo chapera wabva uyabva wakwishikira pagejo pai chinocheka here chimuromo ichi kwakaenda panikisi door kokumbira gejo nomuromo kwakuchicheka mariji aye ndakwatika gore rapera ndabve ndaritengera futi muromo wacho novhiri racho zvawakatsakadza zvacho iyo zvikutaura kunova naro geje iroro ndakavabvunza kumashure uko ndakati gejo riye pamukatitora pai kutsusa komvura yekupedzesera richiriko here kumunda ikoko kana kuti rakatogujunurira muromo hawana kundidaira nanhasi wanaro ikoko ko chandiri kunzwei wari kuramba kubatiwa zvinhu zvavo wachitora zvinhu zvangu wachitaya iwo inini handina chawo chandinotora wakaenda kondipereka wakomana ndiwari kuuya korima zhizha rega rega rakakwana wari kuuya korima uhwere hwangu inini hwawakanditi ndinochihwere kana sabhuku kuna sabhuku kuzoti ndapora chihwere chiye ndakarapiwa hapana kana kwandiri kuti aiwa hwere huye ndapora kana kuno munin'ina wangu hapana kusvika nanasi takagara wanoburitsa muromo wekutaura kuti iwe uri kurambirira kubva pano uri kuda kusiya wandiuraya ko kundoenda kumba kwenyuko asi makanhingirikina here musiyai kumba kwenyu iriko iriko ikavhurwa iyi muchindisiya ndiri pano ndino chiko inini chandinacho pano wachibva wadai so ndino chiko chandinacho pano chamunorambirira pano ndakati aiwa kawana wanga takura nowana wako ndakati zuva randakauya handina kuuya ndinowana kana pamukandipereka hamuna kupereka muchitaura kuti nowana wacho wachauya wese kogara kupi wana ndiri kuziva kuti ndiwe iwewe baba wacho uri pano saka ini ndiwa ndakutogarira ndichichengeta ndanochii nowana wangu mhosva iripo ndoyokuti ndakakupereka wakazodzokereiko kuuya enda ogarira futi kumba kwenyu handisi kuda kukuona uchitenderera pano changamire ndikenge ndawakawo imba yangu ndichiti ndaapapi ndaapano ndiwane pokuzororera sekuchembera kwandaita ndenge ndichiita mukando ndofunga ndakaita mukando kamakore anokwana kuita mashanu ndichisungira mari yangu ndichitenga marata ndatenga marata 5 ndaisa ndatenga marata yangu 10 ndaisa ndatenga mawindow frame ndaisa madoor frame zvese ndakaenda koshanda pakavhara kutsokodeka ndakati kwasara mari yabhiridha noyo mapuranga ezvo ndenge ndabikira bhiridha ndikagara ndikazorora zviro kwazvo ndakaita zviro izvozvo haisati yapera zvayo imba iyoyo kana makabvunzwa makatumwa akaenda koninga pano imba iyoyo inganzi yakasimudzwa nomukadzi asi ndenge ndichishingira ndenge ndichidya muriwo usina mafuta ndichiwacha muri kugeza ndisina sipo ndakati ndoda kusungira chete dofrem rakaperereza riye ndiende kotenga riuye pamba zveshuwa ndakazvigona ndakasimudza three rooms dzangu vhura ndanongozvifuka pakicheni yangu zvangu zvinoti inini asi baba awa wenge wachiuya wachira kanzera chaiye akasvika pamba pangu inini uya kondigadzirisa nababa wakanzi zvachachiri kutadzika chiiko pano inga mukadzi ukamuona achidai so wakadzi wanganiko wanodai ko zvino Kana muchiona kudai handiti muri kurara mumba, muri kubikiwa zvokudya. Zvino amheno changamire ndichanzwawo nokukumbira kwawaita kuti inini handichatodaba nomukadzi uyu. Ndakarambwa kudhara ini changamire, ndakatori mumaoko movabereki wangu. Iyo zvizhizha riri kuuya iro kana huni dziri kunditambudza, gumbo riri kunditambudza iri kuzondiona ndohaya motobheki iyo. Ndiri kutotambudzika nogumbo iri. Ndakati ndikada kurega ndashora dare. Takabva izvo zvimapepa handii ndakambokuerengesai pepa rakabva kwaMajor Street. Munda chaiwo wandiri kurima inini wakabva kwaMajor Street. Ugare wandava kutogara pamba ipapo ndiMajor Street. Zvino baba wari kuti handina kupuwa munda naMajor Street. Amai. Zvino tazvinzwa ndiri kuda kubvunza imi baba Zvataura amai ava ndizvo here kuti nyaya yekurambana kwenyu makamboenda kwaMajor Street? Ati pamusoro ichangama. Kwakaenda kwaMajor Street hatina kuenda nyaya yekurambana aba. Inyaya yekuti pakaongiwa pamba paiongiwa. Inyaya yekuti wanga usingataudzani namainini. Saka wakasiya foshoro yako waka inini ndakasingangoonge ba. Ndanga ndichirara zvangu mumba. Wachionga wakasiya foshoro mumba. Wasiya foshoro wakanhirika kwawaionga kuye kumba kwamainini kuye ndokwaiongiwa. Alright, ndazvinzwa. Amai. Ndiri kuda mundijekesere kuti panyaya yenyu yekupesana nababa makamboenda kwaMajor Street. Ihongu. Ndipo pakataurwa naMajor Street kuti hapana anosimba rokudzinga munhu pamumba pake. Inini ndini ndinosimba nokunge ndini ndinochiziva chinodzingiwa munhu pamba kana kuti chanorambiwa achidzingiwa pamba. Very good. Chandakukumbira pano baba nyaya kana yabva kwatiri inoenda kwamajor street kana yakwamajor street zvinenge zvataura major street isisu hatigone kurivhesa zvataura major street zvamungatoita apa imimi baba munowandima mangara Major Street ndiye ane zuva pamukasiidzana. Isusu taakukupai gwaro pano rekuti hatikwanise kutaura nyaya yenyu senyaya iri mudare raMajor Street. Moenda kwaMajor Street ndiye achakupedzerai. Vadare mandinzwa? Nyaya inenge yaenda kwaMajor Street haidzorwe pano. Kana Major Street vachida kudzora nyaya pano vanotonyora tsamba yekuti mambo heyo nyaya ndokuti ini ndiitambire. Dai manga musina kutaura nyaya yekuti makaenda kwaMajor Street kana kudai musina kunge makamboenda kwaMajor Street taenderera mberi nenyaya yenyu asi nekuda kwekuti nyaya yakamboenda kudare guru I am sorry hatichakwanisa kuitaura nezvazvo saka imimi mangwana baba Monday moenda kwaMajor Street momutaurira ndakanga ndamhan'ara kwamambo nenyaya yekunetsana naadzimai vangu amai ava handichavada ndofunga amai hamusi kuramba kurambwa ende amai vari kuti makatopedzerana vakaenda kumusha kwavo vakatoiswa mumaoko evabereki vavo kugara kwavakuita pamusha penyu kugara nevana handiti pachivanhu chedu isi zvatinoita kana mudzimai arambwa mwana anotenderwa kutora amai vake vachidzoka ndozvatinoziva asi anenge oenda muhoko yeyani yake yemwana but panyaya yenyu manje payanyongana kuti isu tisaenderere mberi ndepekuti yakaenda kudare raMajor Street saka tiri kukudzorerai kupi ikoko kana Major Street vakupai tsamba yekuti aa zviri kutaurwa nawakamanura endererai mberi munodzoka henyu makasununguka ndatenda pamusoro ichangamire ndinge ndakuda kushora e, Nyaya tikaende kwaMajor State asi bai yawataura iyi. Ikoko achakupai tsamba. Right. Eh. Teererai baba, ikoko vachakupai tsamba. All right. Yekuti zviri kutaurwa naamai ava hazvisiri izvo. Imi endererai mberi nenyaya yataurwa nani naakamanura. Vachakupai tsamba ikoko. All right. Mandinzwisisa? Ndapanzwa changamire. Eh, munoenda moti ini ndakanga ndaenda kwamambo ndikamhan'ara nyaya yangu ndichiti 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 ndichiti. Asi amai vakapindura vachiti vachiti vachiti. Saka mambo vabva vati aa vagone kuenderera mberi nenyaya iyi sekuti yakabva kuno. Ndakukumbirawo imi Majesty zvimutibatsire. Kana kuri kuti yakambopinda mudare raMajesty anobva ati masvika. Asi kana kuri kuti haina anokudzorai, anokupai katsamba so kanokudzorai kuno. Toenderera mberi nezvayo. Ndatenda hangu. Ai, sungunuka yama. Ah, apa changamire ndazvinzwa kumwe kushora asi hakusi kushora ba. Ndandambowiga zvimwe zvinhu handiti ka. Ndakapuwa chihwere. Ndabva kuno ndapuwa chihwere handiti. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.